Vakomana atona vana Kirina Mujati vopindira succession battle, tichiona vachipinda vari kusaidhi kwaGeneral Chiwenga vachimobiliza vachivapa maideas kuti aiwa vakomana aka mukaita zvekupusa apa aiwa munongoperesa vamweti vana mai mujuru. Sanapinda mashukana mudanyogo panapa aiwa ndopano kuti bva subscribe like turn on the bell icon. Tipinda paendo pake Kirina Mujati anonyanyura achiti Mukanya Chiwenga is to be confrontational with Emmerson Mnangagwa. Otherwise, this soft gentleman approach, he will go down the Mai Mujuri way. Mukanya Chiwenga, you made the bloody coward Emmerson Mnangagwa to be the callous, super engrossed, self-serving dictator to be where he is now. How can ED think he can just treat you like a pushover? He can kill just like all these suspicious deaths of the generals who elevated him to be president of Zimbabwe as he so wish. Emmerson Mnangagwa must be confronted head on. He is not immortal, neither he is the divine ruler of the Zimbabwe that he can brag. He kills people that goes against his family ambitions. Being quiet is not the diplomatic Emmerson Mnangagwa deserve. Evil must be met with evil, so as fire for the fireman Chiwenga. Kuvambire hakuna mbwende. Stand up to this abusive, ungrateful, bastard and sorry excuse of a human being called Emmerson Mnangagwa. Tikuona panapa uyu anonzi Kirina Mujati ari kuachifaya anachiudza aiwa mutungamiri wenyika nemamwe mashoko asingaiti. Tichiona kuti aiwa anachidhispisa mutungamiri wenyika achiti aiwa VP Chiwenga vari kufanira kukonfranta mutungamiri wenyika nekuda kwekuti aiwa he is not being recognized as a vice president kana kuti munhu akamuisawo on to power. Tikuona kuti nhau succession iyi yochipindirwa navanhu vazhinji vachicontributa zvanocontributa. Tikuona kuti Kirina Mujati ndapinda muzara nhasi achiva achifaya zvakanyanyisa mutungamiri wenyika achiti aiwa he must be confronted. Todze mafundo enyu muri kudiwa pamusoro pechiitiko ichi. Pinai comment section medu, subscribe or like, and turn on the bell icon.